So Zimbabwe, this is me listening to Sewick Nelchivayo vachitaura zvavo vari mumotikari mavo, and I had to ask this question kuti this man mari yake yaari kuti ndeyake inombobva kupi? We ask again this question, but that is not the issue. Why brag about it munyika ine vanhu vane nhamo iwe usina chinhu chinokuitisa mari? Let us take a look. Ari kumashure ndesecurity wetiri pamasowe uyu ari apa ndiye anomhanya mhanya nechikafu changu pamasowe uyu ane waite ndiye anowacha magemens kama kacha ndongane kachimhanya mhanyo vese vari 4 logistics sakuranda haungati uchiwacha magemens emukuru kwofamba nemota vantorova mabenzi. So when you see these things happening, ukavanzwa vachitaura zvese zvavari kutaura, he is bragging, achiedza kutiratidza kuti ndiane yese akapenga akaita sei akaita sei. But we have to ask this question, akapenga here zvemachokwadi? The answer is simple, no. Because chekuba hachigari, mari dzisingagone kutreswa kuti dzakabva kupi hadzigari. That is the honest truth. You can be a runner today, muchiita zvese zvamuri kuita muchisanitizana nekuita sei, but it will come a day rekuti we will have to recover everything and you will have to pay for whatever which you have done. So this nation is being milked by these people, these evil people. They are milking this nation dry, making sure kuti ivo chete ndivo vanoramba vachibudirira nekudya. Isisu mhuri dzedu dzichinhonga svosve nemuromo. If you go to the rural areas, you will see a dire situation iriko pazvikoro. You will see a dire need kuma hospitals nema clinics. You will see a dire need yema bridges. Recently, taiwana bridge rekwachilonga. I will come with that story so that we talk about it. Then you would understand kuti vanhu vedu muZimbabwe munomu vari subjected to cruelty zvakaita sei nemisangano iyeyi yeZANU-PF. So I think it's a high time we unite as Zimbabweans so that we speak against the corruption which is happening. We speak against inequality which is happening in the nation of Zimbabwe. We have been speaking, but we need to amplify our voices. We need more people to speak against this evil act irikuitwa nevarume ava, because change must come for everyone. Change must come and change the status quo. We cannot continue with what is there, and that is the honest truth. So that is it, Team Zimbabwe. If you look at it, vachivhayo vari kuratidza kuti aiwa chero vaMnangagwa chaivo vanosara pasi because Mnangagwa is state sponsored. Ivo vanenge vachiti ndine mari yangu, but ndo mararamiro avari kuita. But ukaona zvakudai so, kune kwazviri kuenda kunopera.